Makadi zvenyu mhuri yeZimbabwe. Nhasi ndiri kuuya kwamuri nemoyo wakaremerwa nekurasikirwa nevana vaviri vekuinyanga vakafa firo yakaita mwana wedu Tapiwa Makore. Muhana dzedu tichiri kurwadziwa, ronda harisati rapora. Saka ndinoda kuti nematambudziko kune mhuri dzarasikirwa nevana, uyewo ndichiyeuchidza mhuri yeZimbabwe kuti ngatiregedzei kuti tikangobata maoko tikangorwadziwa kwenguva iyoyo tofunga kuti isu nemhuri dzedu we are safe. Pakuda kuti tiite imwe plan, nekuti vabereki chokwadi ndechekuti tiri pahondo. Hondo hatimirire kuti ideclarewe kuti muZimbabwe mune hondo, asi honai vana vedu vapera vachiri vacheche vasina kupiwa mukana wekurarama upenyu hwavakatarirwa naMwari panyika kuti vararame. Mambo Jesu vakati wakaipa akauya kuzoba, kuzouraya nekuparadza, asi ini ndakauya kuti muve neupenyu hwakazara, life to its fullness, life in abundance. Vana vedu vangori magrade 1 vachiri kutotanga upenyu hwavo neremangwana rakajeka, asi wakaipa ari kuuya achititorera vana vedu. It's so sad kuti mazuva akare we were worried nekuda kwemhuka dzesango kuti pamwe vana vangabatwe neshumba vachienda kuchikoro, vachienda vakachengetedzwa, kana nezvikara zvesango. Asi aiwa, iye zvinezvi takutotyira kuti vanobata vana vedu kana kuti kuwadzira vana vedu hazvizi zvikara zvesango, mumwewo munhu akaita seni newe. Saka ini ndinoti sevabereki ngatichingoregedzai kupeta maoko tichingomirira kuti varindiri venyika vacharindira. Zviri kuita sekunge kwatinotarisira we are let down. Ini pfungwa dzangu dzinoti semubereki, munzvimbo matinogara ngatisarudzei varume veumhare, varume nevakomana vakasimba vanokwanisa kupota vachitiperekedzera vana vedu kuzvikoro. Kana muri mumaraini, vana ngavaungane panzvimbo pamwe chete, votungamirirwa nevanotungamirira vana kuenda kuchikoro. Kana chikoro chapera, vana vese voungana panzvimbo imwe chete. Ivavo vatungamiriri vatinenge tasarudza, ndimi munenge muchitoenda. Kana vana vapedza mese motonyora register rekudaidza kuti ningina ningina ningi varipo here, namba yevana vedu vari kuenda kuchikoro vatabva navo kumba i9. Saka tine vana vedu here 9 vese vakakwana. Muri kuona hamusimuke kubva pachikoro ipapo mumwe mwana asina kubuda muklasi. Kana paina teacher ari kudelaya mwana for something or some reason, zvese zvozvo ngazvionekwe, vana vamirirwe. Motungamirira zvekare vana kudzokera kumba. Sezvandataura kuti haizi nguva yekungopeta maoko, titori pahondo. Ende ndinoda kukuyeuchidzai kuti semuhondo, do not trust anyone. Kana kuri kumamisha ikoko, maronga nemasabhuku majana ekutungamirira nekuchengeta vana, iwewewo semubereki kunyange usiri pajana haikona kurara. Kana kuri kutoti kana nguva dzechikoro dzakwana, munowanikwa makarindirawo muri kunzvimbo dzakavanda, makarinda varindiri nevatungamiriri vevana ivava
whatever it takes kuti tichengetedze vana vedu, isusu ngatitei pedu, Mwari vachaitawo pavo. Ndikuda kukurudzira kuti vanonamata ngatirambe tichinamata, tisazorore mukati mehana dzedu. Mwari mupenyu. Ndinonzwa vamwe vachiti pamwe kune mushonga, pamwe kune n'anga, pamwe vanotsipika. Asi Mwari uyu ndiye musiki wedenga nenyika, ndiye akasika midzi nemishonga yacho yekutsipika. Chokwadi tikaramba tichidaidza zita rake, tinoti vanhu ava ngavatongwe vachiri kurarama vari vapenyu. MuBhaibheri tine nyaya dzemadzimambo vakasiya palasi vakatanga kufura sora. Inini mwoyo wangu uri kurwadza, ndinoti vese vane ruoko rwekuita, pana tapiwa makore, pane vana ava vatarasikirwa navo. Mwari ngavatonge. System ingatirasise, but our God will never fail us. May they be found vachifura sora zuva ranhasi. Ndinoti nyaradzwai naMweya Mutsvene guys. Ngatirambei tichinamata, ngatirambei tichidaidza Jesu. Chokwadi Mwari vanopindura munyengetero yedu. Ndatenda zvangu nekuteerera kwenyu.